Okay. Koya mumwe wokuti ndakamprofita ndochimubvunza kuti wewe go back to sender yao kuda ndeipi. Nekuti kune kutouraya chaiko chaiko. Kutodonedza munhu chaiko chaiko. Koya go back to sender yekuti munhu anototanga tongo bleed. Koya go back to sender yekuti munhu anotanga utongorwara. Koya go back to sender yekuti munhu anotanga utongorasika njere. Ndinorova iyoyo. Teach Catch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifamira. Right, makadiko muri Zimbabwe kumativana enyika kwese kwa muri zita linonzi DJ T1 tiri pano pa Teach Catch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nasi ndofunga muri kuona panapa ndakagara nemuranda vaMwari watuda kuti timbonzwe kuti wari kumbozvikwanisa sei uye wari kuzvigona sei kuti inini ndizokwanise kunge ndichigara nawo panapa inyaya yekungonzwa kuti kune muranda vaMwari akadai ari kuita zvinhu zviri kushamisa, ari kubatsira vanhu zvakadai. Saka inini handidi kuita zvekutaurirwa, ndoda kuita kuzvinzwira ndega pamhino sefodya. Saka so ndo vandinawo pano tinzwe kuti zviri kufamba sei. Munhu waMwari makadii? Takadibo muri sei zvenyu? Aiwa, tinofara munhu waMwari. So toda kuti muri yeZimbabwe izive kuti munhu waMwari wandakagara naye panapa ndiani. Ichokwadi. Zita ndimadzibaba Revive. Ndo zita. Madzibaba Revive redrink, zita redrink here? Yes, zita redrink ndo zita randakapiwa nevabereki, ndo ritori pachitupa. Alright. Revive, yes. Ndinotenda madzibaba Revive. So kuti ndinge ndichikutsvagai ndanzwawo mabasa amuri kubata. Ichokwadi. Nekupona kuri kuita vanhu. Saka inini handidi kuita zvekutaurirwa. Mungakwanisa here kunditsanangudzira madzibaba kuti mukubatsira kwamunoita vanhu kana kuti makazvitanga rini? Chimbondipai background kubva kwekutanga tichiuya kusvika pari zvino izvi. Mafambira zvikaita kumusha kuMount Darwin. Ndo kumusha. Kuna mbuya nasekuru. Alright. Kunowa ndo kwandakakurira. Ndizvozvo. Saka chechi yandakaberekerwa ndichinamata iZayoja. Forward in Faithful. Alright. Yekwababa Guti. Saka ikoko taiti tichinamata kudaro. Ipapo panguva yecheyoyo ndandine 11 years. Okay. Dzekuberekwa. Ndichitoreka mwana kadiki chaiko. Alright. Saka tatiri pa all night prayer. Anonzi Mapungwe ma all night prayer. Iri Friday. Alright. Saka pa all night prayer ndakangonzwa voice munzewe dzangu. Kunzi namatira mufundisi ava. Kuzayoja ikoko. Okay. Namatira mufundisi ava. Nemukadzi wavo. Asi pakuwanamatira kudaro, chivanamatira uchiwataurira kuti nguva dzakati kunoitika zvakati kumba kwavo. Nguva dzakati kunoitika zvakati uyezve matambudziko yavari kusangana nayo muupenyu hwavo ndeyakati. Saka ipapo ndakatombomisa wepresidentship choir team kuti ayombomirai kuimba zvamuri kuita izvi, muchiridza madrums, muchiridza keyboard. Ndine voice randiri kunzwa munzeve dzangu. Zvakanzi watiko Revive taura tinzwe. Ndakati mufundisi namai mufundisi ndiri kunzwa munzeve dzangu kunzi zvakati. Saka mufundisi namai mufundisi havana kumbotora nguva refu. Vakabva vatongopfugama vakati aiwa ndi mutumwa waMwari ari kutaura. Nokuti zvinhu izvo zviri kutoitika. Okay. Vakabva vapfugama. Vapfugama ndavanamatira. Alright. Ndichivanamatira nekuti ndichitoti nezita raJesu. In the name of Jesus zvinhu izvi ngazvitopera nhasi. Saka zvadaro ndine mukadzi anga ari kuoverflow. Alright. Muchechimo pa all night prayer. Ndakati ndine mukadzi wandiri kunzwa voice munzewe kunzi nhau yake yakadai. Iye haana kumbononoka futi kuuya pandandi. Akabva amhanya kubva overflow kwangari. Ndobva auya ndobva apfugama. But ipapo anga akutoeredza musodzi achitochema achiti zvataura Revive mutumwa waMwari chaiye.
anotoita sekunge ndinofunga naye gumbesi. Ndozviri kutoitika. Achichema mukadzi ndava ndamunamatira. Ndamunamatira kudaro. Yakabva yafuma yaSaturday. Yafuma yaSaturday. Every Saturday kuzayoja kunoitwa youth practice. Youth practice. Kupractice zvinozokwanisika kunge zvichizoitika Sunday. Ndizvozvo. Saka ina ndinangana kutozongobvumidzwa kudzokera kumba. Mukunge tarara pa all night prayer. Zvakachitonza iva revive isu tori mayouth toda kutoprofitwawo. Ndakati handisi profited. Ndakatoseka ndakati handisi profited. Alright. Zvakazai uri kureve revive. Inga waprofita wani mufundisi namai mufundisi. Saka zvadaro nekuda kwokuti handakwanisa kudzokera kumba. Vanga varipo mayouth vakabva vatonditengera chikafu ndichitoti handaniza da kumhanya kumba. Zvakanzi aiwa munhu waMwari naiti kutengere chikafu kumusha ikoko kumaondarweni. Vakatenga chikafu ndakakwanisa kunge ndichidya chikafu. Ndaguta paino ndatomborara semunhu andarara usiku hwese. Ndakangosvinura nekuti vanhu vazhinji vangongoya ndichikwaturika roko ndichivanamatira. Vakuona kubata kwaMwari. Saka mayouth vaive vakati vachipractice kudaro munzeve ndaingoita kuudzwa kunzi taura zvakati. So kumaziso oku ndaingoona vision yezvakaitika kumunhu wandiri kuona nezviri kuitika nezvichaitika. So ndatanga kutotsanangurira mumwe nemumwe. Vese vakasvika mukupfugama. Mayouth vakachitanga kuteerera. Saka paibatwa basa raMwari. Ipapo tikutaura zve11 years. 11 years. Right. Kuti tidimbure nyaya yedu mushoti tikutaura isusu kuti basa raMwari makatanga kushandiswa naMwari mwine 11 years. Right. Muri kuzayoja makazokura zvakadii muriko uye makazobva kuzayoja zvadii muchizoenda kwamuri kuya muri inonzi chii? Yandiri iye zvino iJohani Masowe Nyeredzi nomwe. In short ngati ndongotsvuku. Ngotsvuku. Alright. Saka ngoyandiri. Makazobva kuzayoja rini muchizoenda kungotsvuku? Kuzayoja ndakazobva ndane 15 years. Ndichienda kungotsvuku. Ndatonzoone shamwari yangu nza ndiringonzwa revive une mbiri yekubatsira vanhu kupi kuchechi kuzayoja. Uyezve kana kuchikoro kwauri kudzidza paChahwanda primary school hauchatomborohwe nekuti kana madam mateachers kana maheadmaster headmaster katikiti vanotokuziva pakutoti wakawaprofita. Makatoprofita futi naheadmaster wapachikoro pandaitwa dzidza ipapo chinonzi Chahwanda primary school. Headmaster katikiti. Munhu waMwari. Right. Saka so madzibaba aiwa tinotenda zvikuru nebasa raMwari rakanaka rakadaro. Muri kungotsvuku ndanzwa mbiri yenyu. Kuti tine vamwe vanhu vatakanzwa makabatsira vamwe hatikwanisi zvedu kutaura mazita. Saka so pamwe pandinoda kuziva madzibaba ndepekuti imimi matambudziko vanhu vari muZimbabwe kana kuti vanhu vari munyika dzakasiyana siyana vane matambudziko akasiyana siyana. Mune here dambudziko ramunoti iri ndinobatsira iri handigoni iri ndinobatsira iri handidaro? Matambudziko api amunobatsira kuvanhu imimi? Matambudziko andinobatsira kuvanhu zvakafanana kutangana neGo Back to Sender. Ndinoita zvakanyanyisa. Asi paGo Back to Sender apa zvinenge zvakuda kuti munhu wachona iye wandiri kuitira Go Back to Sender ndinototanga ndatombomuprofita. Ndinotanga ndatombomuprofita. Ndamuprofita manje ndobva ndachimutsanangurira kuti aiwa Go Back to Sender inodiwa apa yauri kuda iwewe ka ndeyakadai. Koya mumwe wokuti ndakamuprofita ndochimubvunza kuti iwewe Go Back to Sender yauri kuda ndeipi? Nekuti kune yekutouraya chaiko chaiko. Kutodonedza munhu chaiko chaiko. Koya Go Back to Sender yekuti munhu anototanga tongobleed. Koya Go Back to Sender yekuti munhu anotanga kutongorwara. Koya Go Back to Sender yekuti munhu anotanga kutongorasika njere. Ndinorova iyoyo. Anondituma ndibaba Ngirozi Michael yeHondo ndiye ari pandiri. Ndiyo inondituma kudaro. Koya futi matambudziko yakafana nekuti munhu anenge achinetswa mumba. Pakafana nekuti mumba munogara vanhu vaviri kamukadzi nemurume vachivaka musha. Saka pakuvaka musha pai pane mumwe anenge achitonzirawo dzake dzekufamba bhendu zvakafana nekuti achihuri. One obva auya obva ati mumwe wangu mudiwa wangu kumba wakandinetsa. Saka ndikuda runyoka rukawo
ndinoisa futi eish runyoka rukawo kouya futi kune vaye vanenge vakabirwa ndinoita kuti zvinhu zvidzoke ndo paipai patinobva taita sekunge todzoka kumashure pamambotaura paipai kuti zvimwe zvacho hatichatauri mazita nekuti vamwe vachona vanotoshanda muhurumende imo mugavhmendi vandofamba vakadi vakagaidwa vandikatomboitira kungoti hatichataura hedu kungoti hatichatauri mazita asi vanotoziva kuti aiwa chiremba chematare revive mutumwa revive anobatsira chaizvo saka amwe matambudziko zvekare yandinoita yandinokwanisa mbereko vaye vanetseka nembereko ndinovaka muteuro weuchiko zvichiita zvakanaka koya vamwe matambudziko zvakafanana nemaprofita vanotouya kwandiri vachitoda simba rekutonoti vanoenda unoprofita ndinotovapa simba kuti endai munobatsira vanhu endai munobatsira vanhu saka ndine munamato wandinoita ndichinge ndapedza kuita munamato iyowo kana raari risowe pasiri kuya vanhu anondifonera nematestimoni kuti aiwa zvaita zvakafanana nemaprofeti apa hatichatauri nemazita futi hatichatauri nemazita futi asi ndikakutarisai ka madzibaba tokuona kuti Mwari wari kukushandisai chiso chenyu ndichikutarisai zvikuratidza kuti hamusati manyanya kukura zvakanaka aiwa handisati kana ndanyanya kukura basa ndakatanga ndi11 years asi yezvinozvi ndine 22 years 22 years dzekubereko dzepachituku revive zita redringi ndo zita repachituku ndo zita ramuri kungoshandisa ndo zita randiri kungoshandisa kubasa raMwari randikangopihwa iro nekuti revive kuchishona zvarinobva rareva dzikinuro saka riri kushanda basa rayo aiwa tinotenda madzibaba nekutsanangura kwakanaka tinodaira kuti isizo zvatinoita tinotora chiremba tomuisa pajekerere kuti mhuri yeZimbabwe ikwanisike kunge ichibatsirika nekuda kwekuti madzibaba tine vanhu vane matambudziko akasiyana siyana munyika yatigere imo mumanharaunda atigere imo mukurarama kwatinenge tichiita saka ndakangonzwa nekarinyere kupe ndikati zvakakosha kuti ndinge ndichitora muranda waMwari achititaurira ega nemuromo wake zvaanokwanisa kana mashandisirwo aanoitwa naMwari saka ndikuda kuti tisati tabva panapa mungava here munhu waMwari muine mamwe mashoko amuruda kuti mhuri yeZimbabwe vari kukuonai nhasi muataurire zvimwe zvamasiya zvamusina kukwanisa kutaura tisati tabva panapa ndinoziva kuti wachada namba dzenyu vanoda kuzokubatai namba hadzinetsi tichadzisa paskrini papapa kutaura kwatiri kuita dzinenge dziripo paskrini papa saka tinotenda kuti kana mune mamashoko amuruda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva mashoko andingade kusiya kumhuri yeZimbabwe kana vari kuona vhidhiyo iri kumatimana akasiyana siyana ndeyekuti inini chiprofita changu kana kuti ini ngirozi Michael ngirozi yehondo inondituma pandiri hainditendedze kubvunza munhu kuti saka dambudziko rako rauda kubatsirwa nderei ini ndega ndinobvunza iye Michael ari pandiri kuti nhai Mwari ngirozi Michael dambudziko riri pane vanhu ava nderei ini ndochikuudza iwewe wega handingokubvunzi sezvinoita vamwe vaprofita kuti hanzi saka une dambudziko rei ndokuti tikunamatire ndinokuudza ndini dambudziko rako ndo mashoko andingade kushiya kumhuri yeZimbabwe nevamwewo vari kundiona mukurarama pavo saizvozvo vamwe vangade kuziva kuti madzibaba vari kubatira vari kupi ndekuti tanzwa mukitaura nyaya yekumusha mati kumusha ndekupi kumandidhaureni ndo kwamuri kubatira here kana kuti iye zvino ndakabva mawanzarweni ndokwandaibatira ndiri nekuda kwokuti kana uri muprofita uri muprofita wenyika yose ndizvozvo uri muprofita wenyika yose ndakabva kunowa ndokumawanzarweni ndakanomhara panowa ndo pachitungwiza muHarare ndakabvako iye zvino ndiri maMutare ndo mandiri iye zvino saka vanoda kukubatai vanokubatirai maMutare vanoda kundibata vanondibatira maMutare panhamba dzichange dziri ipapapa pavhidhiyo irori kana paWhatsApp kana macalls kana mameseji anoita futi
Muri yeZimbabwe tinopa mbiri nekutenda zvikuru so nzewe adzina munin'ina ndofunga mangozvinzwira ndimadzibaba revive wandakagara nawo ndofunga manzwa kutsanangura kwawo ndazoita kudimbura nenyaya yekuti time dzedu vari kutaura kuti wakatanga kushandiswa naMwari waine 11 years kusvika izvozvi wane 22 years wachibata basa raMwari saka so tinokutendai kune vakasununguka zvavo wanenge vainewo zvavanenge vachida kubatsirwa ndofunga namba dzavo muri kudziona ndo dziri pascreen idzodzo. Thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatirambe tiri tese tinokutendai nekuramba muinesu pano paTichkach MTV patinokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Kana kachinge kari kekutanga kako kusvika pano tokumbira kuti usiye wasubscriber. Unoziva kuti ukasubscriber pachannel yedu unenge watitora ubva watiisa padenga denga saka izvozvo zvakatikoshera. Thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera patinenge takakubatirai zvimwe zvirongwa pari zvino. Bye bye. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira